Mwamushane anga achindipa ini. Ko zvaita kunge imimi pakuberekwa kwei zvaita kunge vanhu vangava nebhuku ravo kutanga vanhu vangava vachitungamirira sei usabhuke. Tange vanhu wewe imba yenyu. Vanozange vambori vaibhotonga imwe nzvimbo yavambori nawo. Tange dzidza rangu famba richitodaro. Kanganisa emusoro. Zvananzwisisa pamweya musvene
vaita kunge munhu ambobatwa nemusoro asi ndikachirekedza panguva yemunobatwa nemusoro kana kuti zvinhu zvakaita kunge chijaira kuti pane nguva yazvinosvika panzvimbo yekuti panguva inei munhu akunonetsika nemusoro wake zvitange pakudanosvika pamadzetsenye kutange ebirthday ndaona matange munhu ada kunobatwa nemusoro wake kunge munhu ada kutambudzika nechifo chemusoro ameno kana munhu wamwari zvichimboitika pakati pokururama kwenyu Saka mwe musene anga achinipa achiti mwanasikana uyu paita hondo ya satani yanga ikuda kutorusa naye ndikanzwisa kuti zvaita kunge misoro iyi yada kutondobata kunge ndikati mhuri vanhu vazhinji vemukati meimba yeyi inini kati vemukati memhuri yeyi vaita kunge vanhufirira vazhinji vaita kuzorwara kunangonzi arwara nemusoro ati vatoka kati ungatozoona kuti uwochitundudzwa musoro uendekachanzwa musoro Vachanozwa musoro anoona kuti dambudziko rasatani rada kundotendera pakati pehupenyu pakurarama kwenyu zvino mweya mutsvene ati pakati unofanira kuti umboterwa mvura yafanaomega pakati penzvimbo inei younobva nayo unombonatira zuva rimwe chete bedzi uchirara hondo yasatani yanga iri kurongwa nasatani asi ari makomba erufu asi achinosanganisa nenzira idzodzo kuri kubata kwasatani zvikanzi kukanatira zuva rimwe chete bedzi pamvura yauchatirwa panzi kuzora nhasi Ana kuona zvouchizonzwa musoro wedambudziko rona futi pakati peupenyu hwako. Ndaona Jehovha achakutumanirira akubatsira muzira Jesu watumaine sipomwanja wapi pahondo yasatani yerudzi irworwo yanda ndi kundoona. Ndoo mashoko andandi kundopihwa ini pamweya mutsvene. Nokuti uyo pane kubata kwasatani uko vanhu vanga vari kuda kurorwisawo pakati pemhuri apa. Asi ndaona Jehovha achikukundisai achikurwirai muzira Jesu watumaine sipomwanja wapi. Ndoo mashoko andandi kundopihwa. Namu ya mutsvene pamuri mwanasikana wamwari mogara zvenyu pasi pana mai varatidza kuti vane mwana wavo aita dambudziko rokuita kunge apa panhowapo vaita kunge panogara atotadza kuti ati kurei asi nhoo yake inotadza kuti inoda kutamba zvakati nyanyei pakati penzvimbo inei kana varipo varipi muni inoyi ndimunogara nai aripi Nasaragumba. Koma musire demauya naye panzvimbo inei pano kubata kuhondo yasatani yanga iripo asi chivarwa yanga chida kuputsa imba yemunin'ina weyu mazuva mwanasikana wamwari ndo panga pane chivarwa chasatani ichocho nokuti zvaita kunge iye hame nokutanga ava nevana 3 here pakupiwa kwana ndingiti wako asi ndandiri kuona tipata hondo iyo yasatani yada kunomukanganisa panhuwa pakapa asi ndaona kuti kubata kuhondo yasatani yemukatiwo mekurorwawo kwake kusingadi kunofamba nenzira yakanaka asi daanga aripo ndanatso kunomurondedzera nyaya yake navatete vake yakaita asi sezvo asipo mweya mutsvene anga achiti mwana anofanira kuti ambobatsirwa nokuteurirwa kuti mwari akatuma pomwazva wapika amubatsire nekuti satani angazorurwisira imba yake asi iri nyaya yekurwarirwa kwemwana uyu kwota kunge satani iyo azoda kuzoti azosvika pakukura achiramba achingodii achidaro pakunosvika pakukura wake zvikanzi mweya mutsvene anomubatsira muzita rajesu watuma enesi pomwazva wapi ndechirovo chandandiri kundopiwa ini namweya mutsvene mogara zviri pasi ndo mashoko amweya mutsvene andandiri kundopiwa pakati penzvimbo inoiyi kudzai jehovha Yeah.
Doesn't any question?